magetse kunokwaninga kunetsawo mazuva ano. Magetsi anamboenda apera chete takatomirira mukoma petso kuti vauye. Ivo vanogotadza nengo kupera muchimboswirira TV pamba panapa ndobasa iroro. Naonotai TV tanga rini chipedza magetsi zvimwe zvacho chimbomira kuti wangobhemwa mwana zvisina basa rosa. Imimi guys ndimunotowanza kupedza magetsi kozi inini ndinokuona harisi nyangu 2 hours. Imimi munowanza kuona maintenance yenyu inongoshandisa 2 hours pa 24 hours. Nai zvako mwana wamama wanyatsotaura point chaicho ina ndoni kwanopedza magetsi vanokuvengera iroyo panapa. You're the only man panopamba. Uyu kuita meni yepano mukoma petso ndiwo mwana wepanapa ambori piko petso. Panapa na mwana mukomana babangu havana mwana mukomana uyu mwana wabamninu zvekuti imeni yepanapa ina ndozvizive. Violence. Chigone pamba panapa every day kungomarana chete chii. Munhu wese ane marights panapa. Inini ndibvumbidzei kutaura zvinondinetsa. Iwe Chelsea chimbotaura neyo chipedza uko kwete kuda kungobvumirwa sina basa. Inini ndichipinda basa panapa ndaiwacha hembe dzevanhu vashoma but ezvinozvi ndakuwacha hembe dzevanhu vakawanda but salary yangu haisi kumbowedzera 1. Tikada kuti tiwedzere tichiteba mari. I'm just saying hazviso zvandamboti ndiri kuda ini. Saka inini ndini trouble cause here guys kuti uya kwangu panapa zvinhu zvabva zvatooma kudaro. Mafacts akutaurwa nedhidha iyi akungowachira vanhu specialize munhu rirapa iyi yeti hatisi kutombomwedzera kana mari. Fonera baba wachona vawedzere mari musikano. Yes. Iye hakwasi kungozviwachira ega haana maoko ero panoswera chingomti zinu kudaro akakutadzira ichina imi. Nemarendero akaita maoko adzo hanowacha ndiwe kana rikachenerei. Kungoti underwear nei guys zvakaipe pane kuti nduwe. Underwear yechirungu ndiwe chishona hapana kana musiyana apa. Maiwe Chelsea unowachira kamfesa akamanduwe zvino akasirire here manje. Kusirira chiko chaanosirira imvani mimika nichandoziva panapaka zvimwe zvese tingashaye zvedu but kwete matishu. Kaere akakari wika aidoti kana simba rekurola akanaro. Harandibata harifi kushu. Pano tine machallenges akawanda. Ngoma imi munogara here kana kuti munotsika? Yatova personal yangu kai zvine inewewe Chelsea. Wangu haisi personal yako kana uchigadha chemba yakatengwa nababa wangu iyo. Kwani kwasikana muda taende kusango ero ya in the city here muda kutaite sei. Ini machallenges achakundiremera ini. Ngoma mbadi umbodzokera muzodzoka zveni makura. Mana ndinganzi ndiri mudiki zvekutadza kugarawo pachemba apa motonditsvagira yenyu poti. Poti yeiko iwe tinatokutsvagira ako mapamba aunokupota uchizvibvisa kwega uchinorasa uko. Guys. Mababy diapers serious mfisuyu tanekorere. Newe tati kana usingade idea yemadiapers ika wotonomugadzika mufana wepachemba kozi uyu anopotsa uyu. Saka sisi notando mutosapotana ne7 muchisiya ini bloodline yenyu weropa. Leo babe inani ndoshanda ujustice handingambotore side rako kauri wrong. Guys. Akaimwe kuti mfisuyu anogara angori wrong all the time chete. Nahenyu sisi tandi vanoita kundivenga these guys vari two ngati pane chandinovadyira panapa. Iwe unobhuwa kugara newe iwewe apa udisa dzadeti unodara awo mariya zvinozvinda kuita mamaseo. Mamaseo sei kwamunoita vana Chelsea singwani makangoonda. Bamuninika energy yandinoshandisa pakumona sadza renyu munozoti yakawanda sei here imimi. Taura hako sadza ratodyiswa panapa mazano ukasatodya nemvura haunokita. Asi pasadza ipapo nditoriwo neproblem napo naimngoma yatsonsanangurira ikasi kwenyu mimi mungori mastrong staff chete. Nemiwo futi sisi tandi matova Judas. Usadaro patooma shuwa pamba panapa. Vairavo ndive mastrong staff zvekuti akaenda kumusha nenguva achingorova magwagwa zvekuti pakubuditsa. I'm sure the digestion system yenyu iri strong mudhara. Mama yazoshamisa sei kwenyu? Watozozvionawo chero kada ukasapota kandozongobudakari wrong. Dara mangoramba imutora advice yangu but at least mukasodzoka zvenyu maakura aiwa mune makurisina. Ini ndikaenda ndikadzoka panapa ndakura ningwatodzingwa basa kudhara iwewe. Idzi dzinongogwauto zvisina basa. Achidzingwa basa nani plus vaunodzoka anenge atororwa. Wandiudza imwe point chaichai
Chimbonduza kaChelsea. Une plan? Sha, everyone ane maplans sha. Kozi munhu achitokura ka anenge achitoda kutozororwa. Tsamba kutotaradza Chelsea servant panapa dzangu hadzina basa ka. Bamini Louis. Amuna kana chiri interesting chiri life menyu. Tinataura dzeiko nai? Haikona kudaro kani veduwe. Akura mukomana uyu asi akupinda mulevel repuberty. Mutomborione girlfriend iri naye mutari manje. Hey, bamini ava zvegirlfriend vanozviziva ira. Vanoita zvemamagazini ava. Naiwe Chelsea. Iro hwani rawakangoona ndiro wakundipa mbiri shuwa. Exactly man. Hata zvema magazine. Ndosaka shapina mtole 24/7 arimo habude. Anenge ari occupied mfano. Zvakadoi peiko. Mimi, don't say it like it's a bad thing. Zviraramire zvako mufana wangu. Andinongotifadza njere dzako. Pacha. Chakare good news. Mukoma petso dzungu ndereiko kupinda muchitangadzo wokuyavhurirwa. Vamutari manje wefeki. Nyararai manu. Tine good news dzako notanga. Iwe wefeki ndiani kuye wegarden boy. Mwana wamai, lower your voice. Taura akunyaya yako iwe sha. Reru, mareruka. Mukuvarerutsireiko vamutari manje apa? Iyo, usatombomutevere zvako. Hausi wefeki iwewe. Iwe tandi ndiwe mhandu yangu panapa iwe unongoruma uchifuridzira. Kundaita mhandu papiko. Inga ndikusaiti kwavo wani. Haikunobumbuka nani. Nonyepedzera kuinda kudivi kwangu iwe uchindimuka ndechitokuona zvangu ibva apa mani. Ndo zvakangori kamufesaka kana chakanaka. Yei, ima umani. Mapinda meni mba muno. Iwe umani iwe. Ndozotora iwewe. Koma petso. Amona kuti mazonyanyawo disrespect yacho. Mukoma petso akutoita problem. Kuda kutozviona kunge baba wepano. I always tell you kana. Ndo baba wepano vamutari manje. Aiwa, get away mani iwe. Semumba muno. Sisi nota. Lava boy wenyu atsikira aripo panzapa. Seriously? Are you for real? Like, atoripo panzapa? Hear me guys, ndonona angel. Iwe petso. Akambonyatsoita sei kumufeso wacho? Tandi, wakunetsa mukoma petso. Indatondorokerwa hande sha. Guys, ine zvepana paachambozvinzwisise nini. Angori masecret chete. Wanziye kwanaisha mwana, asi pane zvauri kususpecta. Chelsea, ufunge zvako ka. I think the guy ari kuenda unoonekwa panzapo ka. Tsamba yakatumira yaifana kuuya kwandiri, not kuna Notando. Tsamba ndeyaNotando, iwe une godo iwe. Aiwa. Ava mukoma ava nekubuda musaka. Aiwa, chimbonyarara iwe timbonzwa nyaya dzevanhu vakuru. Louis, haukofa wakazvinzwisisa zvako. Anyways, it's fine. Izvozvo ndo zvandisingafarire zvemunhu anongoita give up. Kuiwewe nazvina zvimakazoita sei? That one. Akauya musi unono panapa ndonyengera ndakamuramba. Nina hangu ndiwe mamagazini, it's okay. Imoita zvemujolo, but mujolo vana vanenge kutokukurira iwani. Kwemimba mnini mungagonetswa nezve. Kunetswa nemagazini. Magazini ambofa akaita ex wako. Indina exhaust manje. Impesa anodzoka. Andingorigara nichavo. Ya. Tadzoka manje mdala. Bond uri kuzviona madzoka mdala. Kumwe tawirirana wacho ari ku. This is exactly zvanainyatsoimagina chaizvo. Akani pangu ndapedza kai. Ndichiri kudai panapa. Shawari, ndakuigira munhu wako. Ko mdala kwewo. Zvifamba sei kwa? Inda kusiyai malovebirds. Ndakuenda. Ndepsha. Ubonewe. Ko mumwe mutsvuku mumwe musikana akapinda pagate penya parikupi. Ndansi kureva iwewe. Asi muri two. What's the yellow one? Haasi musikana wazvo. Utsvaka mukadzi wemunhu. Haiwe. Mukadzi wemunhu. Yura mumwe musikana mutsvuku so. Iwe aizeranga mukadzi wemunhu. Aitonge baby one. Makanyeperwa bamini. Kana zviri zvo zvamaifunga, mukadzi wemunhu, paya munorohwa mukafa. Okay, po, chombo chakarorwa. Saka nditaurire ka.
ingonomudedza 2 minutes ndingomona ndobva ndabaya. Please sha. Inini kunokudedzera manje. Nemuroro unoita murume wacho. Handidini. Ari very violent. Iwe. Mfesa danga chirova. Nyama imwane. Tell me. Ambori kupi mfesi. Trust me, you don't want to know. Mfesi yekwa anoshandira netype dzenyidzi. Ndachema zvangu. Yowe. Iwe. Ndandawira mugomba ke. Apa all along. Ndaicho ndaona mbabvu bobo zvekudaro. Baba, mototienda imi kuti makasika kuonera pachiri padhuze. Otherwise mainyudzwa imi. Oh, but still, one is to believe. Okay, kana akarorwa it's fine. Kochingweta kaningomona 1 minute chete. Yo, naimi, zvamutori nema-trust issues. Tazobhiliva munomaona nhasi. Okay, fine. Chera unzika. Ina namboti hansi kutrust. Kutrust ndikutrust. But haina hansi kubelieve. Uchitadza neiko kundibhiliva naiwe? Indatotumwa naMwari kuti ndikuponese. Yochisikana yoga. Hansi kutenda inini. Iwe, kadiri mboya aenda kubiko. Ndiyangatora zvinomeka sense bana. Iwe, uya atoyenda. And kundunza panapa means I'm the right person. Inini ndini cheche and ndinofanira kunge nditori panapa. Let me see. Ukubodi chike mimi. Ndatanga kuona nhasi. Mautanga kuti hindi ndifanira kunge ndiri panapa. For what purpose? Wakutovenga inini sha. Ofucha ufanira kunge uchivenga inini. Kona mbokudzeko. I like your hair sha. Plus your smile. Okay, sister. I think I'm to be honest. I'm disappointed deep down. Because I'm not fambira. That's shy. Sha, murume cheche afambire dongi rakaora. Anoti inonzi gondo ari shy. Okay. So you tell me. What do you mean by gondo ari shy? Ukuti chi? Naiwe, unongoti wafambira mahara indiripo sei. Sha. Can buy. Regai kufunganya pamusoro peupenyu muchadye muchanwe iye ari kumponesi Jesu muponesi iye ane mindu. Yoshkomba tu. Ngwashingona ndizopa unosebenzera. Manje ndabaziva. Ndauya ende ndiri kutoda. Iwe shamwari, ndiri mugospel mutu. Usada kuvhiringa mutu yangu. Iwe shamwari, chandavinga pano ifoni yangu. Yawakaba. Waitwa ndikubate naye? Naiwe shamwari, ndakaba iri foni yako iwe. Ndakaita zvekupiwa foni yako. Andina kupiwa uchionere iwe. Wakagashizwa. Saka chii chakazokutadzisa kugashidza umuridzo wa iPhone. Ndezvako izvo kafoni kaya ndakatoka mwira ini. Hatichii mwana wangu. Tuhasha twegurotu. Dera unga uri meni chaiyo. Wasvika neaction chaiyo. Hausi meni man. Iwe shamwari, ndipe foni yangu. Andifanira zvokubvisa mazino ini. Kuti uzosara ucharo tata. Tarisa kamutezo iwe. Tarisa kamuviri iwe. Bamnini. Inzwa kashamwari. Iwe chingosumuka katiri. Bamnini. Handirwire pa working place yangu. Vanhu vangandione nchita dambros nemwana mudiki akaita semiso. Ndipo motion of character kudikwe. Yo character yakatoshanda kudhara kubva pakandibira foni yangu. Yo shamwari. Chibva panapa. Tozve dambros izvo. Tozozvita mumwe musi. Ko uchimbopedzera yangu. Chingosumuka tinyazopedzera. Tite man to man. Kozi panapa hapana kana anobata. Yo shamwari wewe. Wawinga dambros here kana wawinga foni yako. Munhu fambira chinhu chimwe. Shamwari, chandafambira ifoni yangu. Asi ndati kana ukarambira foni yangu, tochipinda tambo. Shamwarika, chimira ndikupe advice panguva inoi. Munhu akakwana chaiye anofambira chinhu 1 sadriver wetractor. Iwe mani, urikuedza kuti kudi iwewe? Ndikuedza kuti ukuda foni yako here kana ukuda dambros. Shinzo shamwari, iwewe ndiwe uchida ndisafambire chinhu chimwe kana ndifambire chinhu chimwe. Ina handizvide zvemunhu anoyachitutuma pabasa pangu. Pandiri kusumuka panapa, young man. Simukai baba, simukai. Ndizvo ndatovinga panapa. Ndikapedza kukurovai, maundipa foni yangu. Hai. Problem yawaita sawira.
ndekuya kwadoka handidi kurova ndisingaone pandiri kurova ko ndikarova panouraya. Ha, zvakufa here nditori redi bamuni nokuti foni iyo yaunayo ine information yakakosha man. Information yeiko mumbone chiko mukafoni kako kaya. Saka ndiudzi iwe waikabva chipande chako usingazivi kuti chipande chei. Haundibvunzi mubvunzo, ndakubvunza mumwe mubvunzo. Pindura zvandakubvunza. Iwe shamwari mufoni imo mune mapictures angu namessages ndiri kumada mapictures iwa. Uri kuti ikweyo mufoni muya mutonika information kari yusifu panguva ino kudai. Ini ndakwenda asi mangwana ndikauya panapa ndikaona foni yangu isipo pano. Information yeikwe baba. Ha, kamfisa kafanira kuti papasweta ndimboona kuti information iyi. Usati waifura ndezvandoda uzive usati wandibvuma. Been losing my mind auchabuda mfungwa. Kuri chikendi keke kukunaka kasuri Ngirozi chete mtupo ndiyani kutsvuke chikeni chete watandinyore love letter undipedzera kure kwembeso nzeve dzinonzwa asi zviri zverudo moyo unona wanna call you my baby boo hakuna mumwe all I need is you. What if I love you till my head turns grey rudo richibvira semoto ungazodei ndiriwe nyambosha womboti wanzwe asi kana ndada papoitwa seiko asi kana ndada